Yeah man, salibonani muri yeZimbabwe. Welcome back again to Zimu Reality ITV. Panapa pamunodhumana na DJ Sparks Zimbabwe wachikupakurira ma latest anenge achiitika. Pakaipa mahwambi murambe ndaizviziva chete kuti Passion Java na Mambo Ndini pane zvichaitika chete vanhu vatatadza kuwirirana. Saka ndine video ndakuatidzai era Mambo Ndini wachifaya mashots kunani kuna Passion Java vachimuudza iye kuti zvone haiwewo kuna iwewo wakatodhakwa unongochita zvinhu zvekunyepa zvega zvega. Asi wamanaka nyaya dauta kana taura panapa asada kuratidza video racho ndangachitaurwa na Mambo Ndini ka ndeye kuti zvoni Passion Java ane mari, but I think problem inozongoitika pana Passion Java ndeye kuti anogona ngari munhu, for example anogona ngaine $50 iyo zongonyepa kuti ndine 120 but mari iripo. Inzwai boss Ndini wachitaura kuti aiwa maya iwewe wakatengera angu epatoni chibenzi chakadhakwa chi-old class womunyepa kuzonji ane latest. Saka sana pedza ngwenye yakawandisa sangana ina Mambo. This one my boss asvika kudaso ondizonda mutengera e-class 2016 apo mutengera chigedegede e-class chikudhara chekuti unoshoti chinhu chechinhuwa mukati ndochinowa mutengera, but pa social media waposta chiri waposta inozi e-class yemai manje chikwe mudoti taura chiona taura indi mani ndizizeba indorutsa mani indotara zvandoda kuti chikwe woenda pa social media wotora vana vavanhu wakwidza ndege zvobatsira chizvezvo kuita ndege unobatsira chi wakwidza ndege wonowasvitsa wapedza wakwidza ndege washandisa kuti mese makadai soimba zita rangu waimba zita rako then what vaimba zita rako then what isu kwatora vafanira uchetoti vese they're still suffering. Umwe wacho arikunetsa muningi wangu ane company Herbal center arikunetsa I can't mention the name arikunetsa ndikasvoti iwe mfano uyu hasiri anga ari kuTanzania here mfano kanzi ndiye kudezo uchasi arikunetsa ati mamunzwa ende kuti anga achipopota anga akatsamwa. Mahwane zvikwadza tapa zvinopedzerana because paimbonetsana Passion Java na boss G havana kumbobvira kumbotara zita raPassion Java kana one day kuti Passion Java ivi kungotaipa. Saka I think mbinga ikai inenge ikutodawo boss Ndini vanenge vakutodawo Mambo Ndini vakuti vanenge vakutodawo musoro wani waPassion Java, but nyaya yandambogudza iya inenge ichokwadi kuti Passion Java mari iripo, but I think anozongonyepa chete kungoti maybe kachiti aneyo kana iye aine $100 anozongonyepa ndine 150. Saka mamwe malevels anenge aida kuseta haazvinatsobude. Saka ndo zvinenge zvikuitika pazvinhu zvaPassion Java because Mambo Ndini wakachimbotaura kuti Passion Java akati kukandira vanhu mari, vanhu vakataka kurwa vakakwarana pa vachikwarana $50. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa paZimu Reality ITV ndakukwatidza kuti amaya Mambo Ndini vakutaura kuti Passion Java relax, Passion Java hapana zvemunhu. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa paZimu Reality ITV.